Tiri vaeni pano panyika. Re baeti mo lefatsheng lena. Ngatisakanganwe chinhu ichocho. Le se ka la lebala seo sena. Kana uri mueni pamusha, Fa o le moeng mo lefatsheng, you are not settled pamusha ipapo. Ha wa ikgotsa mo ntlong ena. Ndoda kuti wangoshanya. Ka gore o tla bo o etile. Temporary. Ke sebakanyana. Ngatisavarairwai tiri pano panyika. Re se ka lebala le le gone fa mo lefatsheng. Totofunga kuti ta tiri pedu. Aa. Ee, ha re gone fa, ha re ba lefatshe lena. Ino nyika haisi yedu ino. Lefatshe lena ha se la rona. If you find yourself conforming, Fa o bona o tsietsega o le mo lefatsheng lena, ziva kuti uri wenyika. O bo itse gore o wa lefatshe lena. Wakaona uri comfortable panyika inoyi, hasi kureva kuti ndoreva kuti tsika dzavo ndo dzako, matauriro avo ndo ako, maitiro avo ndo ako. Fa o bona Zvavanodya unongodya. Pane mutumwa akasvika, asvika ndine zuro. Go moengele Yesterday yo o romileng. mangwanani ndichangomuka. Phakela ke sa Ah, le tsoga. Friday ndirini? Friday ke le. Ndine zuro. Ke maabane. Mangwanani ndichangomuka, mutumwa yakasvika. Morongwa o o ne a goroga mo go nna. Akati, hamuzi venyika. A re, ha se ba lefatshe lena. Kanzi chenjerai kufanana nenyika. Le tlhale go se tshwane le lefatshe. Ati chenjerai kufanana nenyika. Le tlhale go se tshwane le lefatshe. Pakupedzisa anobva ati ka, nekuti basa renyu gadzirai kanyika ikaka, gadzirai nyika iyoyo. Baakanyang Asi takati kanyika. lefatshe lena, baakanyetsang lehatshe lena. Panzi dzimi munotorunga. Ke lona ba ba lokang lefatshe. Asi munyika wakadurunguka hauchadini? Haucharunga. Ha le setse le senyegile. Le Saka takafanana takaenzana nenyika, chekwanise kuishandura. Ha re ka Nokuti tinenge tangofanana nayo. Re tla be re tshwana le eng? Ndosaka Pauro akanzi, unotigutsa nei? O tla re Kanzi mashoko anobva kupi? Kudenga. Mafoko a tswang ko godimo. Asvika zvikanzi uyu auya kuzodini? Kuzoshandura nyika. Yo o tlile go fetola lefatshe. Nekuda kuti anga akasiyana nenyika, anga asiri wenyika, anga ari mupfuuri panyika. O ne e le mofeti mo lefatsheng. Tiri vafambi. Re baeti. Tinoshuwa denga. Re eletsa legodimo. Ngatipinde newe Jesu. Tiende kupi? That's the final destination. Because we've got our tickets. We are still bound for the city, for the holy city. Munhu ari pastation haazi mumba. Mabhegi akatorongedzwa. We are waiting to go. Tiri pastation hama. MaAfrica here. Apa ndati tisavarairwe. Ke ne ke le gopotsa gore re se ka ra